media yakanyanya Drewmas media yakanyanya pafefe aiwe pafefe aiwe zauya nyaya dzamunoda ringa magosipi angave makuwa zvipo zvakawanda vanatsi kamutanda nemabhozetore vanofamba kazuai mhuri yeZimbabwe. Ndinovimba tiri kukuwanai muine utano. Ndinovimba tiri kukuwanai muri vatano. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini? Ngiyaphila unjani Andrew? Amina ngiyaphila. Banjani abantu? Ngiyabona abanye barayithi abanye bangcono ngingazi lapho ukuthi banjani. Sanibonani mhuli yeZimbabwe sihlangana njalo namhla selingelinye ilanga ngithemba lapho silithola khona silithola likahle silithola liphilile elami igama ngoThando class. Thando? Tiri kutenderana yeMashonaland West Province. Tiri kufamba nayo. Takabva kuKadoma. Chakari. Tikasvika kuTefu. Ipo pano patiri takambopabva futi. Nhasi uno tiri kunonzi kuHalfway. Vamwe vanokuti kuselu iri anda Chegutu. Nyaya yatadzoka nayo mhuri yeZimbabwe ndiyo nhau iya yatakambotaura yemabhurugwa emadzimai ari kubiwa. Nhasi uno tauya nasekuru Zhizhaka kuti vaudzwe kuti uyu ndiye ari kuita izvi. Mhuli yeZimbabwe indaba esilayo liyakhumbula ngesikhathi esidlule silinikeza phela indaba yalaba abafazi ade sithi baswela izembatho zabo zangaphakathi. Bacela phela ukuthi sibacingele umuntu ongabancedisa ongabakhangelela ababonela ukuthi udubo lwabo luvela ngaphi ngobani. Yikho namhlanje silapha sibuye phela lo sekuru Zhizha nxa abanye ngiyathemba liyamazi. Asinini ndoda ukuthi ane Mubobobo kana abatwa. Ayitese. Ambo ndikweretesa. Kwe 1 week chete. Shumba muchikwereteswa novanda siyabazi. Asengo dzese muri eZimbabwe atinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Kuona sekuti komboni nekukura kwayakaita uko ndizvo zvoka kuti titi abatwa nechinhu chake sekuru vaite basa iroro. Muri kunzwa zvandiri kutaura vabereki mese. 1 mutemo hausi kutibvumira kuti tiite zvinenge zvanatsika mutanda izvi zvekunzi vanhu vese ngavagaurwe komboni yese. Mutemo chaiwo hausi kuda. Mungatonzwa kunzi mapurisa auya panapa paita problem. Muri kuzvinzwisisa? Chechipiri kuti ava vatouya panapa takatoisa nyaya yacho kwamambo nechiitiko chakaita papi pano. Takatosvitsa nyaya yacho kwamambo takasvika nyaya yacho kupolisi. Mapurisa izvozvo vari kutozviziva kuti vanhu vari panapa. Bo ndakavaudza kuti vanodzoka Saturday. Ndizvo zvoka. Saka inini ndiri kufunga kuti zvafambira vanhu ava ndizvo ngazviitwe sei? Ngazviitwe izvozvo. Ndizvo zvoka. Ndiani ari kutora mabhurugwa emadzimai mukomboni ino? Ndizvo zvoka. Ndo zvongoitwa zvipi? Izvozvo chete. Izvo zvekunzi pamusoro yevabereki. Zvekuti pana nhingi ane mheni yake kana kuti pana nhingi ane chakati. Nyaya iyoyo tiri kuona sekuti tikapa go ahead sekuru kuti vazviita vanozviita shuwa vobata vanhu. But kwekupedzisira kwacho zvinotidhurira semusha. Muchanzwa pakunzi panoda mombe panoda chakati apa hamuna kana 1 ane momba kuti tipe sekuru. Saka tiri kuti isusu dambudziko radaidzirwa sekuru ndizvo zvoka ngatipana nenzeve. Idambudziko riri kuonekwa nemunhu wese mukomboni ndizvo zvoka. Saka isusu toda tiedze kutaurirana nasekuru. Vanhu vari muno havana mari hapana kwavanoshanda. Vakuru vanogara vachitaura
mukatandanisa tsuro mbiri unopedzisira washaya kana yawabata. Muri kunzwisisa? Ngatiitei zvinhu zvatakadaidzira chii? Kana zvatakadaidzira munhu zvaitwa zvapera mune dzimwe nyaya kuseri. But pari zvimwe izvi ngaaite zvaakaita sei? Zvaadaidzirwa ndizvo zvoka. Tiri kuti isusu vanhu ava ngavaite zvavafambira pano. Panapa vafambira nyaya yekuti ndiani ari kutora mabhurugwa evakadzi pano. Izvozvo zvimwe zvese izvoimbomira izvozvo ngazviitwe zvafambirwa. Munomuka necheuroyi chekuti mabhurugwa atakaona akabuda sei. Right, munhu anonzi Gondwa muroyi. Takadaro sekuru mauraisa muredu wanainojafa toroiwa tikapera toroiwa tikaita sei toroiwa tikaita sei sekuru nosake basa sekuru ngawashane basa ravavinga. Wakanziko waiwai. Handizve. Jambai baba takutanga kutaura nemi. Tarisai. Amujambi mucheni. Ndibvisira bhutsu vanhu vese vari pana. Jambai. Tarisai kuno. Handini muri kuona here baba. Chekutanga ndinotoona toshungurudzwa wane zvinovashungurudza. Bomirai. Hadi bomirai. Haana chakabata mukundinzwa here. Haana chakaromba mukundinzwa here. Asana toshandiswa. Muri kunzwa? Pane zvinotomunetsavo. Zvinoda kuti zvibatsiridzwa zverudzi rwemwana. Kwake. Asana Mubobobo kana chikwambo kana nyanga mbabake. Tinoti akabata. Mukundinzwisisa? Amen. Muri kumuona ka ari kupembera nemufaro audzwa kuti iwewe hauna chawakabata. Asi dzimwe nguva nhaisoko kana munhu akuzonyanya kupembera kudai iye pachakanenge achizviti akachena here.
zviri kaviri shumba because kamujambiro kari kuita ma1 ntemba ndoona sekuti ndoko kunenge kutoviguta handizvina kuonekwa zvinhu zvangu anenge achitoti vapotsa havana kuona muli yezimbabwe ntemba liyambonuva valogijima ejampa ulai ujampisiwe phela induku liyana vekhangela ukuthi ngabe nguye yini kodwa hayi kukhanya akakula yikho ejampa kangaka. hauna cheuinacho asi unoda kubatsirwa kuvhurirwawo marombo akanaka. zviri kunzi haana nacho uda kurobvurirwawo makomborero paupenyu hwake. chamba tsvimbo musharuka haya kwete imimi mudzokera mumashure imimi ramai makamira pakungadzi kangangayo mumashure mimi kana kudaisa mune dhima simudzai maoko chamba izvakazvo imira yenyu makatarisa kuti wakadini naye musharukwa wakadini musharukwa zviri kunzi makadiko shefu semusharukwa ndo shefu taurai haasi kuzviti zviri kunzi makadiko masangana nedare dzene ratakakoka mureve vamusina kuzwa kuti muri kukwaziswa ndati kwazi waitangamire ndinotenda muri yako iripi musharukwa iripo zvayo ndinotenda manake simudzai maoko kekupedzisira mudzikise runitei kuna wapedza nyika murume kufamba wachitenderera paukama hwako kamuridzi wako kunedzwisisa wakunzwa machezvo anzi kuti wapedza vanhu vakuraya mukati medzinza rako kuti vanhu vachiita izvo ndonhau iri kutora nzvimbo pano muri yezimbabwe ndofunga hatingadedu kukuburitsirai umwe neumwe achiitirwa dare rake yatsoda kukupai major highlights asi nhau hombe yatingati ndoyazosvika pakuomarara ndiyo yataakupinda inovhiyiwa haivhiyiwe inovhiyiwa haivhiyiwe unochiziva chishona ichocho naiwe handiri mwere yebo muli yezimbabwe okunye yikuthi singatshona siliphumisela yonke into ade senzakala singatshona ilanga lonke sikhonapho ku-YouTube kodwa phela sithe siliphe okuncane silitshengisa ukuthi bekuhamba njani abantu bebejampiswa njani kuhamba njani kodwa indaba enkulu esesilipha yona yiyo phela engani yiyo ethetha ukuhlupha phakathi komuntu obanjiweyo lokhulu othi phela libona ukuthi kuhamba njani saka veruzhinji vavo rekedza tivasiye tinange pane mwongo wenyaya tauya kakuzotsvaga ari kutora mabhurugwa emadzimai nokuthi phela sishiya abaningi laba sithina sicinga le indaba esiyilandileyo ukuthi othatha amabhurugwa abantu ngubani ngoba phela hayi abaningi abantu khonapho libabona balezinto zabo thina wothi sikhangelane le ndaba esiyilandileyo awunaharangero tokumbira kakunemi nemdzimi jamba ivesvedere kudzokera jamba akudzokera shiri unde zvinoita kuti simudza maoko dzikisa makadini ai musharukwa uri kuona sei musha wemusharukwa nemaminimini musharukwa mubobobo hauna asi wakambobata hako mushonga yakabata asi handiwo kukangaisa Mubobobo haana asi pane mushonga wakabata mukukura kwake kusvika paari achizama kugarisa upenyu hwake haana ropa rekuti akauraya munhu nemushonga wacho akapopiwa nana chiremba mutsotso zvakakunda asi achidawo machena kuti avhurirwewo malaki achidawo machena kuti avhurirwewo laki andinzwa kana pari kunyepa unotaura kuti aiwa ndambo
kana kuri kunyepa anotaura kunyepa kana ari kunyepa kana ari kunyepa chokwadero kawana mushonga wokubetsereka nawo welaganza nawo akambowanawo ule mbunzi wena wakamira ipapo haana chaanacho babawo chamba imwe kuno chamba imwe kuno chamba ifikuno dzekerawo mobva matarisa chambai tarisai kuno mosimudza maoko iri pimhuri mucharukwa dzikisa maoko iri kupi mhuri yenyu chii chakakangesa kusaite mhuri zvinongoitikawo zvinongoitika kuti asaite mhuri paresi zakaitika hanzi zvinoitika kuti asaite mhuri kune urwere huri pauri kamusharukwa ini ane urwere pavari sekuru ava uri kundinzwa here ndiri kuzinza wakatanga rini urwere musa 2014 2014 mudzimai hauna vana hauna saka wairarama neipesa pesa apa zvairurama neizvozvo kana zvemumabhawa tichiwati hanzi vairarama nezvemabhawa kutaura chokwadi kutaura chokwadi nai ndibva washaya shungu yekutora mudzimai tizvona washungu hauna ndakambotora kare ndikasiyana naye ndakangoita mwana naye zvapera zvapera zvakadaro kugara ndichingoti handichada futi saka urikugara ko wega mumba mako mumbaka ndikugara ndege pane nyaya mazamba pane nyaya hanzi pane nyaya hanzi pane nyaya chinyararai kamuzvina yacho yetseoko mani ndandisi kukuona mushango mira kweba panoita arikutya zuva saka ndati paneya vari kunetsa sterika murume uyu akapiwa mushonga usasadatauri ngomira ipapo akapiwa mushonga kwaakapiwa asi anga asati achembera maninzwa asi mushonga uyo wakasanduka maninzwisisa achibva yakaita kunge kamuswe kemvunge chichichi amene zviri kuitika ipapo muninzwisisa asi iye tikamutenda notori chinhu chacho hachachiona muninzwisisa muri kuibata here vese vakateerera asi aifungidzira kuti mana ake hanzi wandinyaradza ndiwo tota aifunza kuti mana ake hanzi aifungidzira kuti mana ake pane zvaiitirwa nezvakaitirwa kwakapiwa mushonga uyu denda pedyo nayo nomiri padenda paraina pakati papa zvaanenge ataura unenge uchidai uchitaurawo kuti angona kuti achizivisa uri kundinzwa here nhai musharukwa ndikuzinzwa musharukwa utenza simudza maoko wako dzikisako ndo nhau iripo musharukwa asi hazvisi zvanhasi wanzwa here musharukwa ndakutaura newawo wanozongoturikira chiti asi hazvisi zvarini muri kunzwa here sabhuku zvikudaira munhu wenyu shaimeni hanzi hazisi zvanhasi
Mati imi ngatisanasi nezvenasi rikati Hatisisanasi. saka ndikutodaira kainini kuti Eka zvisi zvegore rino. Kuti papa makatora mushonga asizegore rino. Zvane nguwa. Ndizvozvo. alright ndazinza Mazinzo. Mabvumira nazo mazinzo ere. Saka ndo pane imwe nhau iripo chinhu chiri kutenderera chichita zvachinoda nekuti shungu yemukadzi anayo asi izvo zvaane urwere zvakare. Asi chinhu chiya chinorowa kana chega. Andi pane chinhu chiri kutenderera. Ndoda kuti muteerere imimi neavo. Uye asi kupirikira mushonga. Turikira ike nemi. Zvanzi. Zvanzi. Teererai, enda pasite, enda pasite. Enda pasite uyataure zvepesi. Nyarara kuze. Aya sekuru basa tireva. Zvanzi. Chinhu ichi hachisi zvanhasi. Ndizvozvoka. Chinhu ichi chakura ndizvozvoka. Chakutotiwo iye zvakakarara icho chinototendererawo chega chichiita zvachinoita nekuti shungu yemukadzi chinayo. Hanzi. Aiwa hei ngatinyararei. Hanzi chinoita kunge muswa webhiza. Ivo vari kudaira sekuruka. Aiwa tikudaira. Vari kuti ngachibhisiwe chionekwe. Anditaura zvamataura. Ngachibhisiwe chionekwe. Chibhisiwe chionekwe vanhu vese. Ndinozotaurawo zvangu zvandotaura mani. Chimuswe chebhiza chine zvuma. Ichocho ngachibude. Kana chisungura kana sina kubuda musangano ngaupenyu. Because ini ndakurira mjeri kaini. Ndakurira mjeri. Apana kuti ndakapika majeri kuti ndakurira mjeri. Ndakurira. Ai ngatombokata pana baba. Wati ndakurira mjeri. Nyaya yekujeri ndei pano pamatare. Ndeba. Nyaya yekujeri ndei pano pamatare. Aiwa ka. Kuti ini ndakazochitora rini ndiri mjeri. Ndokuti gora kari na mjeri, gora kati ndiri mjeri. Ko ndakazochitora rini nanchira. Gaendo. Bonira zochitora rini. Makaita makore manga mukujeri. Makore mangari? 60. Makore amakaita kujeri. Aiwa ndaita hapo kuma 60 anchezwa ka 64 ndakambobatiwa andiitika sibva ndabuda ndikazobatwa futi vakabatwa nenyaya iyi. Kana ndikati robhari chichiwa pamusoro ndichimupedzere manje. Pamusoro munataura. Dala umupedzera manje. Mudara. Wakaenda kun'anga. Uine shamwari yako. Kare. Zvimwe mutumbu unongo asati waberekwa. Mutumbu uno ndowa 1988. Wanzwa? Uyu. Iwawa. Avakasati waberekwa. Vaenda kun'anga yako ndakuchitaura. Vaenda kuna chirembo wako neumwe vako. Handitika vaida kuita zvinhu kuti kuda kuita mari. Uchibva warompera zvechimpavha. Vanozviziva mabhebhi unomada chaizvo. Waimada nanhasi unomada. Wakaromba Mubobobo. Ndapedza moyo. Aiwa ka. Mirai. Warukuita mengi. Ili ndio tumete. Babi. Nemshonga kuba. Mubobobo. Ndizo makafambira mchinotsvaga chishonga kun'anga. Ndatomboenda kun'anga iyo. Kuenda kun'anga ipapo ndaramba. Makaenda kupi? Kuenda kun'anga anotombopira anombopira matsvaga omwe mushonga here. So ayambopira naenda kutsvaga okurapwa zvavo kana kungoti titemero nyora apa iwe kana kuna dokta chaicha ndinomurambira kuti no
indani mwe mapirisi amunamboenda kwadokta futi? Aiwa, kwadokta ndinoenda kwati kadai ndikapiwa nanhasi muchiri kuenda kwadokta? Kwadokta tisi kuenda zoto tiine chini saka adambobvira naenda kun'anga izi ipani ikutotaurwa ipani adi kutotaura ipani zesa ndamboenda kun'anga inoda kupedzera ndati vakaenda neumwaka aiwa adambobvira naenda kutokurambira kutopiga so kana kutemerwa nyora kutuka udzoka wotemera nyora wotemera nyora kakuti dokabva pana pakanoziita kuti andambobvira naenda kun'anga apo ndiri kutokutaura ndakatosimba taitaizvozvo andambobvira naenda kun'anga ina andiende kun'anga n'anga iravisikwa ndira muziziye wakaenda andina inini usikachaenda hauchaenda ako pamwe zvino asi waidii andinambobvira ndaenda ndati munomasiro kutokurambirai saka moda netochibata chinhu chacho une mari yacho? Mari yacho esi yekuzobvisa aiwa kana chabatwa aiwa mari hatina kana ndogona ngotekisa maidud bike ndondobhadhara kana zvinhu zvosasikana ina handitomboiti kun'anga kwandirira bvisi nditokutaudzai ari kuita nharo hamuna here mamujekeserero amungamuitira anyatsokuitsikana kutekesa kuti vanhu vese azive nokuti vanhu vese hanzi yaya uri kure uyako jambai muya apa yaguti apa ndofika tichida kuti tinzwana hatisi kukuroya ari kutsva ora tichienda kumumvuri kwako indisvedere ndenda pamumvuri kwako swededza kumwe murume ngatitaure izvai nhuku yenyu ndati wakambobatsira kweti wachembera andizviziva iyo zvita kuti vachembera wamusharukwa andizvete andisi kutaura kuti wakabatsirwa wamusharukwa asi wakuva uti iwo muduku wandizviziva uchiri mukomana munhu wemukomana kwete chembera usati machembera zvamuri mandizviziva ndichiri mukomana naso ikoko kana ngosiri ikoko kupi tataura kumusha kwako taurisei kuti varusvingo inini kwamukutaura kwese kun'anga anambobvira ndatoenda kun'anga apo ipapo ndiri kutokutaura kuti imbomira mutsananguro uzotanga uzopedza anambobvira ndatoenda imbomira mutsanangudzi iwokatsanangura ndozotsanangura ndati wakaenda kunobatsirwa uchazoti chipindura uchazopindura vakaenda kuna nachiremba vanobatsira kana kuti wakaenda kune mubatsiri akaenda kune mubatsiri vatanga vanyarara itakuti akaenda kune ava ndavaturukiri bhozi vari kutaurisa vari kuzinza varuku vakaenda kune mubatsiri ombaroma vaenda kune mubatsiri asi unongenda uri wani wanizwisisa ndozokuti chipindurawo kana kuti chitaura waenda kune mubatsiri ukanobatsirwa zvawaibatsirwa zvekuda kushava unonzwisisa kunonzi kushava kunoti kuvhima kana kuti kutsvakawo mari unonzwisisa here kubatsiridzwa paupenyu wamukomana wakuda kufamba kutsvaga mabasa unonzwisisa kuteerera kaipa asi asina asi zvimwe uchazvitondera sinza kuti unzwisise utende upatendore asi hauna kuenda vega kuna chiremba uyu kune mubatsiri uyu asi mubatsiri uyu angari wemunhu wechirume asi mudzimai unonzwisisa here akakubatsira zvakakubatsira nazvo wandinzwisisa akakupa mishonga yakakupa asi iwe uri munhu unoda mabhebhi wakabva kuti uri kutorakire mabhebhi usingazivi kuti kutopiwa mubobobo ini bhebhi atobodi akana unotorarakire chii kunotorarakire chii tonotora chokwadi nokukanhosanenga chizo kutorarakirei kunotorarakirei ndati wakapiwa mushonga wemalaki wanzwisisa wekuti ufarirwewo wanzwisisa zvounoita zviendewo mberi wanzwisisa zvandinoita asi chiremba uyu akakupa zvisizvo akakupa mushonga wakasata hanzi wakakupa mushonga vazonga mazvatotaura nemataura kungotuvhara vanhu kuti vanzo zvandikutaura vanzo zvekutaura vari kuita noise stopai vanhu ava avanzo kutaura zviri kutaura uyu kuti tinhingikiriki
wabatsirwa hauna kuzodzokera zvozvo pachose ikoko chose ikoko kunonzisa kuita sei hata una kuzombobvira wadzokera ikoko kwakabatsirwa makabetsera kunganga iye hamuna kuzodzokera kusvika nhasi wakura nhasi kusvika makura mandinzwa hamusati madzokera hamuna kunganga mbobvira iye madzokerako enda muchinei nako kupi ikoko kunganga iye Nachiri makutanga inini chinza zvandikutaura nini handambobvira ndaenda kung'anga kana neumwe munhu ndo zvandiri kutotaura akapana kubva muchibereko ndiri kutopika inini zvosva ndiri kutopaka ndichipika sochidai so handambobvira ndaenda kung'anga imi chiita izve handambobvira ndaenda kung'anga ndiri kutopika so ndakadai so saka hanzi mobetserwa my life handambobvira ndaenda kung'anga saka muda kubetserwa here mobviswa zvinhu zvenyu sikubetserwa kuzobviswa kuti zvonobviswa here zvinhu zvacho zvei ichocho chacho ati kutaura yacho hatizive chinhu chakutaura kana pane chinhu chaanoziva andimaudza kuti chinhu ichi hamusi kuchiona asi chinhu chirimo makatora chinhu chimusingazivi kuti mune chinhu ndobva chagara pamwe asi izvozvo hamuri manje hamuchachiona chinhu chiya chinhu chiya chinongomuka chega chotenderera chodzoka saka muda kuti chigadzirwe here izvozvo manje ka ndo zvatiri kuda kuti chinhu chacho ichocho vachitore vanhu vasachione apa chinhu chacho icho ngachibisa chione noti mumba mangu ini ndoziva chione izvi handisi kuziva kuti zviri kuitika nawo here kauti apa vanhu vasati amwararika asi ini ndakuudza kuti handambobvira ndaenda kung'anga nditokuudzai ndatini handambobvira ndaenda kung'anga my life ndogona kungokuudzai mese mandaisungwa-sungwa tichisungwa tichienda kumadzeri chichi wati tidzoka kwete kuti zvanzizo tidzoka handambobvira ndaenda kung'anga nditokutaurira imimi vacho wezita tacho nditokuta onesi chacho kusimudza maoko kudai so zvinzwa wata unongo handambobvira ndaenda asi dare ndezveriri kuona kuti wakambobatsirwa madareda yakadai so kusimudza maoko ndakadai so atipama matare ekungoona kuti pesi yatembera kana kuti pesi yatembera pesi yamira kana handambobvira ndaenda kung'anga ndoda kutaura chokwadi ndo handambobvira ndaenda kung'anga Pekane yapanumira patoni handambobvira ndaenda kung'anga ngatinyararei aichamboka mativi hanzi namaichamboka vari kungasimbirira kuita nharo tosvika usiku akora kuti nanharo handimanikidzo kuti ndakaenda kung'anga kamanyaraaraisi mulokoteuatotora nawa baba kuona murume anokoneta muombe womu ati kuita anoita muombe kwani anoita muombe kwani aiwa adzagira kupinda unotariswa fesi yako unzi yachembera aiwa ndati inini ndati dzimwe nguva pamazoona kuti chiwa aiwa ndozvatuta kuti handambobvira ndaenda kung'anga ndozvatuta handambobvira ndaenda kung'anga apo ndikutaura chokwadi chaicho chaicho mani handamboenda nemunhu kung'anga handambobvira ndaenda nemunhu kung'anga kunyepa chaipo kunyepa handambobvira ndaenda kung'anga Dadi muri ndikotamba yangu kana robari kuita chi handambobvira ndaenda kung'anga
Ndiyo nhau iri kuitika pano mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mazvionera mazvinzwira sekuru vari kuti iwe une zvauinazvo, iye muzukuru oti aiwa kwete handina. Wakachitora iwewe, aiwa ndaya ndiri mujeri, inini ndinogara ndiri mujeri, saka izvo zvokutiwo ndakatora mushonga handina. Saka ndizvo zvaitika mhuri yeZimbabwe. Sekuru havanzi nevanhu, tipuruvhirei kuti zvamuri kutaura ichokwadi. Vakati aiwa nhasi handina kunge ndakagadzira zvekuti ndinokwanisa kunge ndichinobata zvinhu kudzimba dzevanhu, ndo patasira zuva ranhasi. Regai tigonzwa kuti vanoda kudzoka rini, uyezve munoziva vachifamba nasekuru mukanya vatizvo vachaita kuti vauye vari vese. Vachauya nasekuru mukanya, tigonzwa kuti vanosvika papi, uyezve vachadzoka here vese vachibvuma kuti sekuru ava vakabata-bata. Sekuru vakutaura kuti aiwa kakana chiripo handei munochibata, ndoda kutochionawo. Muri kundinyepera, muri kuona kukura. Regedzai kutora advantage yekuti munhu akakura mobva mati wamuroyi. Inini ka prove it beyond any reasonable doubt kuti ndinoroya, ndine mubobobo. Ndo mamira aita Sokostina nhau maiona sei? Pane nyaya shumba mhuri yeZimbabwe iyo phela indaba ekhona namhlanje. Ukhulu ubuyile wayenza umsebenzi wakhe, kodwa ubambe phela umkhulu lo omdala. Nthemba libonile abanye bejampisa ukuthi bebonele ukuthi banjani, bengabe beyibo yini, kodwa hayi babamba ukhulu lo. Kodwa yena ukhanya ukhulu uyala uthi hayi mina ngizange ngiye enyangeni, ngizange ngike ngihambe ngike ngibamba umuthi. Mina isikhathi sami esiningi bengisemajeli phela ngibotshiwe, lokho komuthi angikwazi. Saka lina nxa lileli kubonayo kubambeni phela, kodwa ukhulu sekuru Jija uthi yena namhlanje ube ngabuyanga elungiselela ukuthi abambe izinto, lazi uzabuya lo munye ukhulu othiwa ngukhulu mkhanya ukuthi phela babonisana ukuthi babona into yinye yini, liqiniso yini. So okwanamhlanje sizamelela phela ukuthi siyophenduka lo munye ukhulu. Nxa yena lo engakwanisanga kumbe sizaphenduka labanye asazi, kodwa yindaba yakhona namhlanje sabona ukuthi kuzahamba njani. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.